Vakomana vekuzwa Intel Unit aiwa vauya vachipa special report panapa sezvamunoziva kuti vakomana vekuzwa for the intelligence unit inouya ichifumura zvese zvinenge zvichiitika kana manyepo kana corruption kana breaking news ichiitika munyika yezimbabwe. Musara nhasi vaya vachifumura matop officials aiwa ari munyika yezimbabwe vanohodha marespected post panapa vachionekwa kunzi ava ndo vakomana vari kutoita corruption yakanyanyisa munyika yezimbabwe. Sani pana mashuka mudainiko panapa nebo subscribe or like or turn the bell icon. Vakomana veintel ava neintelligence system yava nachipost mapictures amuri kuona marespected individuals ava muri kuona kuyanyora chiti kuzwa special report attention CIO DG Mangwanya, CGP Mutamba, NPL Matanda Moyo. Take serious note of a Victoria Falls Council corruption case involving Zak and Town Lake. There is need to reopen investigations. Take the public views. The case was improperly handled. Ndo mashoko anouya panapa atagona vakomana ava vekuzwa vachiti aiwa vakomana ava ndo vakomana vari kuita corruption and the case aiwa yekuVictoria Falls inoinvolva Zak pamwe chete vana Town Clerk aiwa yakaendedawo serizvo vanhu vachiona kuti vachiuya vachiti aiwa kakumboitwa reinvestigations kunonzi kubuditswa chokwadi zvakunokuona kuti these important figures aiwa ndo vamwe vakomana vari kubetsera aiwa kuita rambert corruption aiwa kunzvimbo iyi. Tudze mafundo enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi pane comment section medu mafundo enyu. Musanga subscribe or like channel on the bell icon.